taura sei. Wega ugona kuinterpreta chinodzizodzo chiri mulife mako. You carry grace pane nyasha dziri pauri. Dzaunotadza kuona zvaunorarama nezvinoitika mauri zviri kutadzwa nevane zhinji. Nekuda kwokuti kune vekuti mari yacho iripo zhinji, matambudziko acho mazhinji. Kune zvimwe zvirwere so zvokuti usatya kutomboziva mazita azvo, asi zviriko. Kwanzwa vakutaura machallenges avo vezhinji vatononota saka mushoma mutiri safe. Uri kutadza kuinterpreta kuti kumadhaka uku kune kafevha kariko. Type anointing yaiswa mumoyo ane ziso rekuti handitosoro nokuti inotosora mazviso madhaka, but Mwari vaisa anointing mumadhaka zvokuti any challenge against you ai haichagona kukuataka. Why? Because mavhu ndo anotaka maziso, but ukapiwa zodzo rekuti madhaka but iziso hausisina problem inongoataka, noti wabviswa palevel yemaattacks anoataka vane maziso chaiwo. Meso chaiwo pakaita champupu munhu anobata kumeso, but kana waiswa madhaka anoita kuti uone madhaka akasimuka wokuwedzera maziso. So munoona akabvanzi indomogeza, go and wash river Siloam. He mentioned the river by the name, and there is a reason for that, because mvura inowanikwa pese pese. Achangotosorwa haigona ngoshaza kuti pane mvura yara. Ngwarira vanhu vanokubatsira vasiri vekuSiloam, but mvura yacho vainayo. Because unogona kupiwa anointing oil but musisina anointing iri oil. Zvinoita kuti magetsi aende tambo adziende, but unofobata tambo. Haiye kuti ukashanda nekuzesa anoudza kuti yanika hemba hapana chinhu apa. Murume yari kutumwa enda unogeza river Siloam. River. Kuti mvura yauri kuda iwewe ndeyemurwizi. Beware, mvura inogona kuva available, but isiri yekuSiloam. Beware, yeupe unosangana nayo pakata. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vangori bold but vasinganzwa Mwari, vasina Mwari. Zvokuti vakakuona une madhaka vanokubatsira. Unobatsirwa zvokuti unofa uri bofu. Haisi help. But you don't matter what you are in, make destiny helper. Make sure you know your destiny. What's the last say your real destiny? Any helper is a destiny helper. Munasiru sibaba alikuenda arasike. What's kwani ndiko? Ndakamusanganya ida kundibatsira. Kune vaida kundibatsira. Vanzwa tsitsi tichiparidza imwe yakabva kumusana. Good people. Wakataiwa kuindustry pane parikoflood wapenda unoflood mani. Mateka mari kako. Iwo funge Bible investment chichinorema. Nunduraya mani. Unobatsirwa zvokuti unokushanduka zotorendo. Koispendida. Kana Jesu ataura kuti kune rwizi rwaunofanirwa kuenda, kana kukareba sei ndokatofanirwa kuenda. Haana kungoti geza meso, yekugeza ndiyo, kwagezerwa nekupi. Saka Bible rati in interpretation, Siloam means kutumwa. Oh, Jesu arikukuendesa kuna akatumwa, but iye akatumwa wana baba. Kuna kuti muzvinhu zvamwari, pane paunogona kufunza kuti uri palast bus stop iwe uri pagaraji. Mufanira kutosimudzira. Enda unogeza kurwizi Siloam. Imini Jesu vakaporesa blind Bartimaeus, mukambomuti receive your sight. Ko yakunyaenda yakuda nezvemvura mukati. Because there are times that when I was testimony mumwe, anofunza kuti formula, aiwa chiziviso.
Mwari wacho anoti behold, I will do a new thing. Saka munange mune problem yakafana na blind Bartimaeus nemurume. But mumwe achafamba, mumwe achapoiswa akamira. Chine chikonzero. So murume akanzienda kundogeza. So along the path you meet good people. Vanogona kuti ko chii chaitika ichi? Kuti amene akachoti Jesus of Arizona. Nyika zvainoita nokuti haizivi chinonzi anointing. Pese pana anointing yebreakthrough yako vanoda kukubatsira kudarika anointing. Akugadzirirei Mike yakambobvutwa naPastor Snake. Pastor Snake vakaparidza message yekuti no limitation muradio wese. Inenge iri timu chiri mugathering no limitation. Nozorotsa noda kuti tichikawo. But manje munoguma makupi. Mukanyanya. Saka inenge message yebreakthrough iri breakdown. But yakalota kafavorite kako kokutika ndiko munhu wese. Vakaparidzwa inodyisa. Jehovha richilimita Satani achisunungura munhu. Munhu ngazvo. Ndopadakadiscover chinonzi kusununguka. Vanhu vachizive. Independence. Siko kwava pamajeri takaita independence. Zvinova kuti kuna munhu anofanira kusunga takasununguka. Nokuti havazivi kuti kusununguka kunogumira papi. Kusununguka kusungirirwa pane zvinoita kuti uramba wakasununguka. Muna kuinterpreta mushe kusununguka. Uri kuwasha patenda pako yachaiko bate zvaro kanzi uri mwana wepano feel at home. Augogadza sadza unenyeka. Tsara mugadza kaJesu. Aiwa. Tsara mali vainogumira feel at home. Ndakapinda mbika ipeni vanobati wanzi customer is a king. Kune vaisusu. But uking wacho. Kune malimits. Haunamutora king dona zoruma zoti kusheva ritesta. Munofanirwa. Shasha yakaiswa mavu anonzi anointing. Saka nyika izive kuti iyi anointing inoti problem. Saka uchiona pane breakthrough yako nyama yakadzikiriwa muchechi unenge wakaiswa mavu muhomwe nokuti wakazviudza shoma. Nyika ndobva kuti maakubatirirwa maakuitiswa. Kuinterpreta kwevanhu vepati Jacob akasangana nemutumwa akarohwa zvanzi akabva ipapo aitadza kufamba. But akapiwa message yekuti dai aitadza kufamba. You are now blessed. Unoblesswa zvokuti akafambike musha. Imagine ati maine vanhu vachikutaura kuti tichaitika kuti takomborerwa madhara. Aya makomborero arikukwadza. Vachamuona achikamira vachanzwa tsitsi. Hakuna encounter yaJehovha yakadaro inokusiya wane problem. Itori genuine encounter nekuti murume aropafadzwa but ane problem inoonekwa nevanhu but iye personally azvati I'm blessed. We don't walk by sight, we walk by faith, and faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kuna shoko raudzwa ndorine nyaya kuti zvichaonekwa. Saka tsika nyika inzwe shoko remuno inoona iwo wakuda panzana. Ende vakunyika havacomplain kuti mukunamatirwa stereki, vati mukutorerwa stereki. Nekunamatira vanobasa nayo. Sisi vamukuenda kunamatirwa muchikomborerwa hatauri izvozvo. Murume akaporeswa paBethsaida haana kunzi waporerei, watakurirei meti. Rari yekupora tinobasa nayo. Iwo kana wakuita zvaataura iyi ndokati problem yewo. So vanhu havadi kuti muite zvinotaurwa kuno, vada kuti muzotaura zvekuti muitirwa. Ndonyika. Ndaiona gala show. Imwe show vanhu vabhadhara kupinda. Machesa anyatodambura gitari vakukandewe pastage. Ngazi yalavha fanire. Kunyika vanoita wena. Vakuchinja zita. Vakangoiti TV but ndiyo. But ukazviita uimba Jehovha itisu. Bvunza anoendako.
vanotobhadhara pagate vamukati kokande musi komabhadhara kana mweya uchi kana wabata vane zvavakutsvaga zvinouya nezvaakuitwa mukati darika pagate. But kana vamimba yaMwari manje havadi saka vanokomplaina. So murume wakaenda River Siloam. It was not an easy journey. Hazina kutsanangurwa kuti panyika pane vanhu vopaziva vanotaura zvavanoda. Une madhaka zvako uchiti Jesu. Panoda kuona munhu akachena nokuti ana Jesu. Munhu ane mavha nemadhaka neupenyu hwakaoma achiti Jesu anoti aiwa asiri. I fake Jesus. Yeti kuriko kaperiod kekuti unenge une dhaga but une anointing. Unenge usina motikari anointing iripo. It's very possible. Usanyemberwera paukamira pana Jehovah. There is a time yekuti mavha aripo but you have encountered Jesus. And the real Jesus. As the eyes are anointing pauri but the eyes are not yet opened. Mwari achari kupiwa unamata Mwari yorudziro. Vamwe wako vakazvidai vamwe wako vakazvidai iwe unei. Dzinenge tsitsi kunenge kukufarira. They know ukaramba uchikontinya nerwendo runodzoka uchiona. Saka vanokuhijeka along the way. Unotika usana achiuya kumba Bible unoti mababa vakamuona vakamhanya. Waindani iye munhu achitoya kumba kuziva kuti ndikanonoka kunosangana naye mukoma ari pari wakadhumana paperotama mumba mupindiki. Because mukoma ane rekodhi yezvawaita kunzo. Baba vane moyo kuti mwana adzoka, mumwe ane rekodhi yekuti nyangwe adzoka anofanira kupinda mawani. Ndoziva machiro akaita mari yacho. Moyo wababa wakasiyana nemoyo wamukoma. Moyo waMwari wakasiyana nemoyo wevanhu. Paari kuenda murodhi mune nyaya muziro. Nevamwe vanozoenda mumanikidzei mumwe mvura. Ane nharo nayo chechi chaiyo kuforce. Murume mukuru vasora nemadhaga kudai so. Mumwe mvura. But aifanira kuprotecta mwana wake nekuramba help. Munhu life. Naitaura last week. Munhu anofanira kutrasta munhu anotiro kuvenga. Anoti nokuda ari dangerous vamwe havarevesi. Ene miri Gemini ndakudasa neyo but munhu anoti nokufarira. Ngwarira munhu iyeye. Nokuwadzwa nerudo. Bhabhiri ndorakamuudza kuti Jesu vaida kubatwa Judhasi akati saini yekuti tibate shasha padakaita kisi. Ndo vanoti I miss your kisses. Motengeswa. Iyo nyaya zvine nyaya zvini. Saka zvinoita kukiswa usungudiwa. Lava usati wakuiziva. So along the path, you will meet people. Alpha no protect mwana wake. Mary, the Holy Ghost will overshadow you. Uchala ne mwana. Mary message happy or prophetic. Muna ali relationship. Kana usina kunyatsobvunza mushi uri relationship wa prophet uchala ne mwana. Kubaida kubongodza kuti mazoenda kwana. Ngachitsva. Kapani uni urumba. But Mary ku protect mwana wake. Audzwa nyaya kuti mweya muchena chena uye newana vete chose. Saka wapa task yekuresista munhu wako. Kuramba munhu wako wakaoma. Ndewako but resist kuprotecta blessing iri pauri. David anoti shoko renyu ndakaririga mumwoyo mangu. Ndirege kukutadzai. Kono ndingorigadzika. Ukaisa pachena kune vanozoidongorera kuti bvisa ishoma ndezvechechi mushandiswa. Rahabu chaiva chifere. Pakauya zvinoita kuti ave breakthrough. Akaita zvekuriga. Imagine mambo weJeriko kusvika paanovhunza. Kuda kumonita life yechifere. Mambo, king, president, unobvunza so. Mbame huriri mapinda munhu. Kwa kuti atokwalifaya kunzi uye kupinda kwavanhu mumbaka. Ani Rahabu chifere. Saka yasurprise kuti vapinda. Vadonga mambo avane vodzidzetaira nadzo kubvawo. I'm not going to write one chicken. I mean, I don't tell you.
Double blessings. Mambo keteneipa. Vatokona ripaka ngoviga varima. Angani authority yokutani zvamwari zvaachengeta. Akati kuna mambo hatina kuvaona. Mambo ane right yekusecha pamarahabu, ane masoja ekusecha pamarahabu, but akatrasta muromo warahabu. Mwari vakaisa grace mauri, your mouth inotakura authority. Chaira chifere, but zvachakaudza mambo ndozvakaitwa namambo havana kusecha. Kupota ndakuvaona mambo kauti okay. Kubva ino musasa chifere. Paakutora zvamwari akanyika muupenyu hwake, zvamwari zvinomunyika uye zvinomupa simba. So along the path pani nyaya kuna matarweno vile nyaya mukatu pamwe kukompea nevamwe kuzvaona tuna matarweno vako makachangana pamwe chete tarisa paura tinoona kupinda tese church tinoona kutamba tese but ukatiri kuenda destiny haina kufanana. So munhu anoshiya pamarinde kwaari kuenda tese taenda pachikenyini Wamwana kasika kupiwa musara wakamira kwete kuti vabhadhara shomana yakawanda order ine nyaya ungakompleni munhu apiwa maboko nangaenda kuti muri kunonokera anokuwara shayo kudzikama imufraira hatina kufanana nokuti kwatiri kuenda nechinangwa chamwari muupenyu hatina kufanana. Ngazviintarete kuti vamwe vaitirwa saka mwari achikuita chete. Nokuti Bartimaeus nemurume vese mapofu but pane kakusiyana karipo. Bartimaeus ine nyaya yekutoti vaitofamba naJesu ndovanga vatomukira Bartimaeus vakamuti nyarara. Haidi madhaga unofushirwa nemitauro yevanhu. Ende ndo dambudziko rakati naJesu manje. Aifamba nevanhu vanorisa zudzu rake. Iye anoti I'm anointed to make the blind see. He is followed by those who silence the blind. Regarding statement, beware of followers. Don't celebrate when people follow you. Just aiteverwa nevanhu vainyaradza mapofu. Iye akazonzwa kusvinudza mapofu. The anointing inogona kublokwa nemafollowers. Ndovakamhanya vakati nyarara. Vakashashakazonzwa kuti tioneka. Ende iye kuti vanakomana waDhavhidhi kwete vanakomana. Kuna vanomuganhira nyasi yavo. Havanoti vanakomana but vanakomana vanongomhanya. Ngwatamunyaradzi vanakomana ivo. Vanofara kuti achiri mature. He was blind but spiritually he was mature. Havana kunyarara. Nokuti paakangoti mwanakomana waDhavhidhi ane nzwi reyomboni. Already anoziva kuti mwanakomana waDhavhidhi ane ngoni, mercy, grace. Saka answer yekuti nyarara haiqualify mugrace. Ukaziva nyasha dzinamwari unongonyararidzwa. Nyarara zvichekoma kudai. So long life, so long life. Iyo life ndo so long life. It's okay chikuru kufema, kufemereka unofira mhara. Kana Jesu achiri kuona andinyarare. Kana makatokupupura kuti ndinenge makaitirwa naMwari yeyu. He is the same yesterday, today and forever. Kana ari Mwari akakupa statement vakaipa pamusoro pemba yangu andinyarare. Waizwa, noti dzimwenguva challenge yavo kuna umwe anhu inoizi because vanonogara. Ende ndomutenje kunyaredzwa nonho nazvo. Haikosokonotara Solomon anga inazvo akati hazvina maturo, haana kurasa akangoti hazvina maturo akaramba inazvo. Utariseti zvakananga inono. Solomon akati zvese izvi hazvina maturo rasaka. Akaramba nezvisina maturo. Chachizwe. Parting end of blessing yako. Anointing iri pauri. Ine vamwe vanoita sekuti vari better than Jesus. Vozi vanenge vachiona kukanganisirwa kwete kuropafadzwa. Vanenge vachiona kuomesera. Mwakanibvunza tichifamba kuenda kutaura netsoko mukadzi kuna fesi. Tati kana ari Mwari anokupa message, akakupa zodzo, uni makwai nekombi. Unzomuchida kuti ana sense but haisi faith. Vakanozvunza kuti call
only ndakadama vantu ndakadaira Jesu. Hauna fandaira. Do you know Isaiah wakati mshikapale hiyo? Isaiah chapter 6 mwanzo tutatu man. Isaiah katilipa. But bukura Isaiah chapter 6. One bukura kaifa roho. Bukura Isaiah 6 ndo bana zitakaona. Vunzere moto wakabatwa. Ndio zikaweka ndisa pa roho. Zikatutotu mani. Isheni pano sawa isa roho hapo. Sasa alipisi wewe mkanangu tuma. Kwani roho kana usina upisa ndio upisa. Unaitwa familia sina mtuma sana roho. No nzangi na mchana ucha. Makala ya mchana ucha. Alipindi ta. Salvation is good news. I say extension no problem. So this man along the path is not an easy journey. But period and now see someone on path. I'm calling your winner. Katai kemadaka kaniliu. Because that I'm anointed. But who died about it? But I'm not calling you Zindi. What's up? How much I know on Carapaz? Tunakuti chechi ya jati nesa mumuru. Au basa seko wasatanga movement yacho. Bible don't know about all your shakawaka areka. Wakazopinda mareka. Then after 7 days, the flood came. After 7, anapinda areka nataka kusimuka. Akalabali kwa same level 7 days. Which means bana ifura depo, mambo sita ignore nyayo. Wewe unakufura doona ndio kwa hilo. Maiona na church mnapenda na hiyo. Hapana ma church za witi kwa baba. Nakula sana mshipoti yako maharesh. Huko utelelewa na walimu ndio wana magari ya anaokuwa na mrufia mahali. Batino na church. Kama shika slow. Unaona church. Nyaende huko wakati sasa wanakuja mwana. Ndio wanaota je better. Ndio mara West. Ndio mara watu walikuwa matanga. Wamejua tu cases. The of good people will not godly. No, what person. You know what Malasa man Jonah. Back experience a breakthrough, favor ya man. Kwa wada nyuta Jonah. Kwa hizo this is what kanda masaga. Wala tamsaga. Hani mnafanya watu nyura. Yet Jonah will ask you right there. Why don't you make it that transport to the world? Why? Because the fish are seeking so all of them. But the boat looked to us again. But we patch only one man carrying one boat. Unataka loneliness ukisanya usimama ukienda kwa mfano ukienda. Sometimes whenever many boat ile wakakupa comfort. You are my son, you are my son, you are my son. But who went the boat? Tashish. Isamasaka watikanda. No, why is it not wait? Surely I will wait spiritually. Why? Because Jonah man agatakula kutarese. Dependency kuta. So Jonah was a seed. Not a vessel. Sasa Yesu zawaika ndio sasa ameinuka kwa Jonah. Jonah wailema. Zote zikapoti ndio wakulema. Wait. So paito wanasema sasa wajitana ole mayo kama tayari bakona kana lema. Sasa ndio usifungite. Ukatoenda masaka utisiya Mungu kuti madhara morema. Chinoita kuti Samson avunzwe kuti simba rako rinobva kupi. Usingaprofita unotongoziva by common sense kuti angasina kusimba. Wose kana ari monyanzvi ubvunzwe riripo kasimba. Chinoita kuti avunzwe rinobva kupi anozvati kune parinotobva apa. So to me, Samson was a slim guy. Akatori hulungende chai, hulungende. But I talk about market. Anikakuri. Oyo akakonda uda. Why talk about market? Why does that people bali kuvansa? So when I told about church akaita Mungu, awasi the mandate that the man is carrying. Kuliwa warufuza tabaka basa ngemanga mwaracha kanisa. Bado representa kuta. Kutarese nakalo ripenta watu wakachema wafeka masaka wakazora madota kutarese nakalo
maoko emunhu anotichiona. But vanhu munyika vanogona kujaja kuti hapana iri kwa. Vanhu kana vakataura zvavanotaura, you carry a destiny greater. Pane chakaipa namuri, greater is the one inside than the one in the world. Saka nemavhu ako aya kane grace dzekuti kunosvikika. But the problem ndekuti unointerpreta zvinhu semunhu. Unoti breakthrough yauya pandageza ndikadzoka ndichiona. Truly akadzoka achiona. Bandiri kuramba kuti akaenda asingaoni. Unosvika sei? Aifanira kudita iwo kana kuchema ndibatsire vanhu vanofanira kuenda. But Bible rinoti wakaenda akanosvika slow akageza. Saka vanhu nini understanding kuti akaenda achiona. Ende maonero anointing inoprotecta. Anointing is blessing inodarika zvinhu natural. Saka ndikuudza kuti meso chaiwo anotoshorwa nemavhu. But mavhu akava meso kuti uchionesa hatoshoreke nokuti akangofanana neproblem yacho. So vanhu vaimuona vavo nekumurwisa vari kuti is a blind man. But paakasvinura vamumukira ndiye haasiri munhu mutadzi vanga vane problem naye akuona natural. Why? Because anogeza zodzo racho rikasara kuvhura. He anointed the man's eyes with clay. Saka paakanogeza he removed the clay and anointing. Ndiri ndindaira mbade madhaka. Because kana ndichomboona ndina ndada kushandisa wayo because haatoshorwa. But munhu pane paanoda zvinobatira zvaanoona zvakagamuchirwa nevanhu. Yatinoti breakthrough dzimunguva isi breakthrough. There is a dimension of blessing. Yokuti unoshanda kuti zvinhu zvaitika ukakabhadhira rangu yaitenge musina mari. Kana kutodza kutaura. Because kutenga kutobudisa mari. Yaitenge musina mari. Kunototengeka mari isipo. Grace itori price tag. Ndakamboenda kuWestgate ndichida madzaini shares. Ndakapinda aita 1000 ka. Ndakunyorwa risiti mubhishop akapinda. Machinda, machinda, saka kana ari manje yaita kazero kana ari 300 ka 7 akandini nditori ka 7 ndi bana ka 7 nokitsana bana ilipo ka 7 ngawambira ndakambira ka 7 ya bali watozenda kune zvombe zvinoita kuti izvozvo osana ka 50 katifamba zvoka 50 kamdara 50 kukuka. Ngoja asanga numba za road ka 50 ka numba za road ka 50. So mama kude mavu. But Shomurati he anointed the man's eyes with mud. So pale mambo kuti problem yako ya winayo I see your problem. He anointing ya viba problem. Mwari anetsika yekuti aita sekunge anoviga zvimwe zvinhu munhu anenge asina basa. Why zvinoita kuti uregere kurudiswa panorudiswa ane basa. Mwari chaakazviitira akaita kuti abvise ataki mulife mako. Bosi vanotarisirwa kuti ndovachabudira ndovachadii vakafanira kugara vamakwa. Iwe yako ingori surprise. Nokuti vamwe maturidza chibuda mudungu zvacho vakangosvika tambo kune mumwe kuti ndiye atanga. Pane shasha yakazonzi uyabuda sei. Kuda kuti kwamwe pacho Mwari hakutendere kuonekera. But also kutendera kuita shasha. Varikuedza kubvisa maenemies angakasike kuda kwaitika life yako. Saka mumavhimo maumakwe unochizirwa tsitsi ona anointing. Chingonogeza anointing uona unoreruka. Tanga kutongeswa ndiero ndiye angaribofa. Ende kunoshedza namai nababa kubvunzwa mwana uyu ndiere. Lelo kubvati murume anonzi Jesu ndiye aita kuti zviite. Ari kupi handizive. Mwana nenyasha wamwana waziva nenaiba zvinoita. Ende anofunza kuti chibhindo Joshua chokuti tiri tese. Haizvo. Mukadzi akabata the hem of the garment akatopora. But Jesu akamuti ndani andibata. Unotomboresa yona musikazivane nawo. Mwari anetsiki zvokutodaro. Pane wanofunza kuti una Mwari usina Mwari. Ndakubvunza chinhu ichi. Mwari ndewemunhu wese asi Mwari ndewevana vake. Saka zvimwe zvinoitika mumauri hausi Mwari. NdiMwari. Haunondinzwa kupiti. Mwari ndewemunhu wese. Mwari, the anointing, the grace
ndine vana vake. Saka pane zvimwe zvokuitika ukaura usi Mwari. Ndo ndiye Mwari wacho. Ukaona kunzwa nokupedziwa. Tese muno president ndi baba vedu. Asi unoziva kuti vane vana vavo. Ndofanira nematwins iwewe. Wait, Watergate ndaida iko ndaba nomoresa mudhara, unono kumoresa upenyu hwese. Unono unotipa, unoti ndaba nomoresa kune mumwe morese mudatu. Unopinda zvachose. Wait, wazokutadza kuinterpreta kunzi kuva mwana. Unogumira papi. Uri mwana uri level yepofu. Kogoita vanasaka Mwari ndo munhu wese nemunhu ari kubhawa ndo Mwari. Asi Mwari hausomuwese. Saka nyika ikakuona inonzwa tsitsi yobveregera kukumaka kuti agara pataiti kudhara inozokorwa surprise wakuzokochiona. Tidaita kutokutadzisa kuenda mani daisazosvinwa vachakaita urege uchienda vaiti zviri kuende people nemavhu ese wayaya. Saka Mwari anoviga kamwe kablessing muproblem. Saka uchiona kuti dai Mwari akisa problem haibviswe nokuti ikabviswa unomanga unooneka kuti une potential. Mwari akaviga potential yese muproblem iripo. Inozokuita surprise vanhu vakuti ndiye asi anenge ndiye asi nokuti dai vakaziva kuti ari kuenda kunogeza kuti aone vaisvika dhamu racho rakadhiriniona unotenga pampu chai tameniwanoba zake utoudza vanhu ndakunokwira muti kune chainsaw baba unosvika vakomana vechifeling vari pabasa vaisponzwa so kune zvinoibva mumadhaka wega ndonozozva kuti anointi vanhu vachikuona kuti madhaka yozvati kaanointi kablessing kafavor. So Mwari pane paanotaura newe okupa a sure weight in your spirit, but outside it does not show. Ndakataura panenge kuwadzana ndibvunza kuti chiko ndatumwa naMwari munhu akaseka. Saka mwana unozwa Mwari asikataura nemunhu wese. Iye Mwari akataura nedhongi chaiyo. Kuna vanhu vanokuchipisa kuti dhongi riri bhedha. Pagwenzi raipfuta Mwari vakataura pamuti. But what Mwari akataura nemuti vanokuti hakuna zvakataura. Muti wainamata. Dhongi raipinda chechi. Asi zvemachechi ndozvenyasha izvo. Shasha yanobvunza kuti mwana Mwari ndati ndobva ndatarisa zvandakapfeka. Mata yamadhaka. Tasa kubva kubhuti. Hembe dzacho ubva wati Mwari. Vanokuvara nekuseka vanokuvara mbavhu. Because Mwari vanoziva netaipi inokuti ndatumwa naMwari. Madhaka akapakirwa mazuva ese. Anoziva kuti uyu ndonga dzatacha. Apo ndipo watacha nyasha, but vanoti ndokurutacha. Anyasha ndokudzibata. Because vari kuinterpreta sezvavari kuona. Ini ndinofanira kuinterpreta sezvavari kuziva. Kuti Mwari vandituma vanenge. Saka lero ndoregere kundimaka vangondisiya vaiti kupenga Mwari wokupi kupenga vanozongororwa surprise. Vanozoti vakakuona kuti ndiye asi ndiye Mwari anodekoreta so. Zvanzi Lazaro vakarongwa kuda kumuuraya. He was not a preacher. Lazaro akangomutswa naJesu after 4 days amuka. Saka vanhu vari kuti shasha zvayakaitirwa kwete zvainoita. Zvayakaitirwa zvinoita kuti vanhu varambe vachida Jesu vakuda kuisana naye. Saka yaapo ndekuti uraya muchinga. Ko munomuurayirei? Akangowaya maraini chete. Munhu Jesu akaoma tsana wangaura. Vari kuti Jesu asokutamba naye. Uyu ndomuziva. Aina kutaura netsoka. Una GD6. Uyu usafana kuenda kuuraya munana. Nazo no Facebook ndanza atopu anza abeuka. Ndaita chitendeka ni Facebook. Ukapokole kuita chitendeka Facebook. Uchakapanga pa Facebook. Isai yoni kutarisira kutushika kwa level hiyo. Why because you are surprised? Baba sasa roho manga wewe ni stingi picha na siri kwa watu ngogo. Bakazoona aije akatoka shuoni. Ufuke zvakanaka chose
kuti Mwari vakutsite sebandit iwe president. Why? Because havagona kuzosvitsa newe vanofanira kukuuraya. Vanoda kuti mabhanditi asiyeya. But Mwari achiziva kuti nguva ichakwana. Haurambe uine mavha, haurambe unabhuroka, haurambe uchitambudzika, haurambe uchivengwa. Rabhane rekodhi kwachise yakadzima rekodhi yayo zvirambe zvichidaro. Kana zvaJehovha zvapinda mulaifi yake akarohwa akatova tate gudzidza raKristu. Ufewa wakatoita favor nokuti kana uchifewa uroreke unoronwa nevanyowani. Unambondizwa ende favor yaMwari kana abuda vanhu vakafa paJeriko ndonyaya vaifira munozotaurisa Mwari akaona evidence kwete vanhu dzine chifewa chakakuroresa kutouraya vemakuhwa vese. Vakasiva 2 or 3 makunobvisa mari kwanarapo paiva nokukwenyaseni kana masvika mudunhu munabvunza ndomaiJeriko wamakubvisira mari. Mwari vanenge vakaringa potential muproblem yake. Problem yawinayo who knows kamwe chingakapfekerwa muproblem. Pakutsvagwa vanhu vanodzorera Moses chaiye kuti ave spokesman. Mwari vanobata muromo haataure mushi. Kwayo nevanipotisha unogona kutaura mushi Mwari unobva waomesa kukaka maso. Nguva yakwana ndobva wachene unotaura nani. Unofunga kuti Faro akanzwa zvaitaura Mozisi. Anointing ndo yakaita kuti zviite. Mose anointing iri mumuromo imo. Nekukakama kwese ikoku vanhu vakanegosheterwa dhiri ikafamba. Vamwe vakatomboti ndiyakakuita mutongi pakati pedu akasi favorite yevanhu. Why? Because Mwari vanenge vakaisa mavhu kuti vanhu vangomusiya vangomignore chemadhaga ichisiya ichi. Who knows kuti problem yawinayo ndokakaibhaniti nyasi. Saka unokatonamakirwa inenge haisi kupera nokuti ikapera inopedza zodzo rakavigwa. Ukanogeza maziso ayo unodzoka uchiona vanhu vanotanga kunakwa. Some problems ariko, but learn to interpret my problems in a better way. Rebecca iri nhungu yarwadza akabvunza Mwari azvati aisire bhapeni. Zvakamira sei izvo zvikati tine nyaya yeda kutsanangurira ndipeini iyoyi. Mudiki achabudira kudarika mukuru mune ndudzi mbiri mauri. Munhu akatambura 2 marudzi akaita problem nedumbu. Vakatambura marombe kana problem kana. Natosumuka mushi nemadza. Zvinhu zvakakunakira izvo zvinokunaka. Izvo zvinhu zvakanaka ngazvive zvakakunakira mari kedestiny yako. Mwari mutsai vanhu vanondirangarira. Bible inoti Joseph for 2 years the fellow prisoner akakanganwa. Akazorememba mambo pavakarota. Chakaita kuti akanganikwe pa 2 years God was in it. Kukanganikwa kwaiva negrace dzekuti akarangarirwa pa wrong time anova free and useless. Akarangarirwa pa right time free and useful. Mwari mutsai vanhu vanondirangarira. Vanhu vanondirangarira panyaya chaidzo. Unorangarirwa kunogocha che. Toda kushaya tofanira kuenda tesi, ndikakushaya toenda tesi. Kugocha kawo. Zveupenyu mazuva ataima kune munhu wekuti anokukwereresa mari yekumwa kwete inopa vanhu. Anotokudza kuti hauite musoro nemari yangu. Anotofara shamwari dzisina musoro. Kubawa. Ukapeleka mari ushamwari yako mchingo mandari mchinga hufu kumbano tawe peleka musoro nemari yangu. Kurakari kuti yangu handitarisire kuti uite musoro. Toda type yeshamwari dzisina musoro. Tokusekerera sokuti hamve soro. Ine miyangu ipi. Ngarova kugamuchirwa pasipo. Kuremekedzwa nekurumbidzwa muwrong area. As much as you kuremekedzwa nekurumbidzwa, make sure uri right direction. Kamwana kenze takaimbo nechidate. Ati mfana anopega, ndidate wake.
ndikazodiscover ndiri kuita kuti pasipo ndinopenga kari corrector unonebeke from wrong area ndoda handite tishua kangochema mazepi kangochema aiziloro unonditepi but inekupi from side a problem yangu yapera it's good tukamtimana kwa ipele but kuna interpret mama problems in a better way mwali wakati let there be light sheds chikapo bali baba unoti lima likazouya wakasika mweji to do over the night lima linakuya kuzopikisa rara kuzolivira zvasara pakusiko rinosipa mwedzi kana zuva ririko kune light kunofanira kuita rima is opposition inspiration yekuti pane chamasiya chinocreate from system needs. You need stars to shine during the night. Sasa kana uli star chikotangira usiku chema kuda uya usiku asimfaro unoya mangwanani usiku unorewa itani unoleka revelation which is might. What chienza chalia chakauya usiku ndo bakaro usiku wewangu kunalia ndo day rake ndo light racho dai zvinhu zvanaka azvoti zvinokunakira ka zvinogona ngonaka zvisina kunakira pasakunzwa vanokugara zvakanaka ukati mupewo foto tu ndine matenda futi nesikipa dzakanaka ari kuudza neiphone kuti mabereko nguva yakaipa tani yauya isiri nyaya zvauyu utani iyoyo ndozvine nyaya ngwarira kukundwa nevane madhadha ione sisu chairo ende zvinobohwaka anga asina potential vanenge manga vakudira so vanoita bitterness pembere wasakubva kuti balance batane mari yake ishasha dzinenge dzarwadziwa ndibalance but chine mari kwemishasha madii kuita surprise mwari vanokuzora ubalance so chofane mari akachinakurungeka chinambongwara so amuchakapinda sei apa mwari vaiga vaizora madhadha kuti mumurega asvike kusiwo unosvika chete iwewe nemadhadha iwayo mwari anokupa nyasha dzakuti panosvikika digiri risipo madhadha akazara eudofo kukaenda kune nyasha nokuti ukapasvika une madhadha vanoona vachakunzwa tinenge takafanana wani shamari dzangu kuchikoro tine pati yatinoita muna December hanzi rinini nekudii idaiti zvomunosangana vanovadzidza vese gamba munovhetana kuti wapapi kuzavanhusoka unotifa tiipati munozonyewa maenda vanozofoma rimwe gurupu vari nana kuti wakamuona sei sketi yake ende achembera wena kune rimwe gurupu rausiri vari kuchikoro kwenyu ofani ndorese gurupu iyoyo ukaita marusha yedwa ndikuudza tozoedit tinerimu tanderimu sembla challenge kana tiripo so taingoitiswa urimo sina chauinachoka bataimuta unada kuita brag ndikava nebra yake uyo ari mapeka yake tishandiswa vapedza kutanga vari kukubatsira kukanzira so wakatizokongaibhiletsa wakatizokononera kana english uzapane kambaona zoona kuti shungu dzekunyora english nadzo but english inonyora shungu dziri kwakomana dziri kutomukwadzi saka tiri madhadha edu nyasha dzakati dzadirwa manje tadzokera nemerwendo ndiwouya nei kouya ndakatovaka uku imwe imba iri uku asi wakazonyora ndikati ndakanyorwa kugara anosimudza marope nofaenglish kutamba najehovha akashirira shoko rake haridzokere kwaari usimudzasisa chaaritumira nemadhadha iwayo
Barcelona. Monoshikinga mumuchato. Nekuvengwa ikoko. Ino wakita stand hiyo hii. Matatari mpo. He anointed the men's eyes with clay. He anointed. Ahana kuzora. Akazodza. Naturally kuzora. Spiritually kuzodza. So naturally, it's a problem. Spiritual solution. Anointing breaks the yokes of bondage. Saka uyari bondage of blindness. Ahana kuzora wa mataka. Akazorwa. But vanotadza kuinterpreta vari kuti akazorwa. But vanoziva zvemweya akutobatsirika. Kune imwe help inenge problem kudikana. But vandinoziva Mwari vanenge vachitorevesa nemavhiwa yaya. You will testify. Nesamadhaga muhomo wemucheche. Odzwa kuti Mwari anokuchinja upenyu hwaunenge wakadaro. Wapindwa mari dzako wavharwa maraundi kunzoko. Ouya muchechi. Unzi muchinja Mwari anokusimudza. Unzi chiunza yasara. Unzondiva kundipedzisa. Aya amadhaga masi. Iri timu ine panze vakafanana lese vari kutora. Panze vanoti hunza mukati vanoti offering. Kutoriwa kwakafanana. But kona kuinterpreta mathaga. Kunenge kushandiswa kumira musiti kuti mwarakanaka. Shamarika kubvunza shamari kwakatizira kwakafana panozitamira sei. Akanzwira mwana wotsitsi. Ngati mukuru akandituma akati ndinewo. Iwe ndozvati hauna inini. Haneni ndomuziva. Iwe ndosuru. Kana ino ndomuziva kuti anotoda nharo. Kana wakuda blessing yako panotoda nharo. Upiwa madishi mvura naunhu padhuze. Takuendere kuro. Ungafanira ndoresha kuda kuchechi unoti harisi chechi iri padhuze. Chechi harisi mudistance iri murevelation. Chadzipinda kadze padhuze. Mvura. Kutode chechi zokuti unotopiwa chikafu. Chikafu chacho. Hembe chacho unopiwa. Padoko vanosana kuti Mwari akana basheti. Ndono kune nyaya dzisingade raisi yamatambira. Dzinoda zodzo iwe uri kuraisika. Wazvidei padhuze pasera. Mwari namadishi emvura anokusiya uri smart, uri blind. Unenge uri smart. But madhimoni haana basa neusmart iwo. Vanocho havaoni. Vanoona vakarambidzwa kuona iwe chete. Amazana havasitomurora. Satata unokuona mutengenezi mabaro. Mumweni akaenda. Vanenge vatsama. Ndati mumweni akaenda. Asi secret unoziona murodhi. Waiti kubhora. You need the anointing upon your life. You need the anointing upon your life. Problem inaita sanga inaupera. Wapakirwa zodzo neano madhakaya. But chandinoziva hapana nguva you testify. Wada instant la. Chimobatwa madhakaya chitona basuti baona. Anusiwa ipo kutotona ngadiona mabigno. Why ngoba unoziva chaiwe kwako nasiwe kwako. Yona asika kude. Wanofunza wanokuda. Testimony yangu yakaitika hiyo ya Facebook. Yakaitika. Nakasema message new inbox. Kama unataka zero. Handsome. Unajamini? 48 years handsome nasi. Wale watu mwenyewe. Handsome kwa wengi. Unataka mkuta unataka mara kumwona unataka. But be mature interpreter. Is this love? He love him to that corner. Didn't matter that don't pay against. Era vanyo watu wanaona sisi
wakamkata wakaenda naye. Wangu kana ule problem aliku associate ndio. Zote kama kuulizaje. Mugrubu ya moneni rausi. Kama dunia kwa mtu uzantara zicho kwa kwanza edit. Ndio mtu mzuri wa swele. Ninasema kuna kutubiza. Nakato ngoma imani ni una teta kutinzi kwa kusele. Wae kuziwa. Bado wasipate kunesco. Mongoni mataka. Ushidaiso. Bandazo sindi sangu ndakufambe group. Kana bafamba nezoka kusubira mali ndakufambe. Kana shishilema tine mataka wachiseka ndakufambe. Bachanino siwa zozotinao. Mukizaona yo zozotinao. Moja hisi ipo zozotinao. Muchato usatu hapo zozotinao. Bachanino siwa kuno tokekane testimony. Mwabia sikume na matele wabika. I want you to pray on your own. Kutimwarina ni mavari po. Kurapa tishita shamakata ora. Tunaenda wamono dati diende. Ishabu impira chomono dati dimbe. Ishabu tambira imani. Shakadaro. Nori shabino siwa. Umataka iwa ya. We are anointed men. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you for your touch and your blessing. Umaviwa ya Jehova. Wanalinga pupuri. Mukule makwashi. Mungu sema wawaita. Washitata kufamba kana kumira. Asichanino zira. Magala takuta soto. Magala chana soto. Kazilope upenyo wao. Magala takuta kusota mali wangu. He anointed the man with clay. Mumatakaiwayo. Receive the anointing. Mumatakaiwayo. Receive the anointing. Mumaviwayo. Mukulewa itoko. Soto kaila merine we. Unapupura chete. Unatoka usiona. Musitwe sheri yako hiyo. Unapupura chete. Unatoka usiona. Musitwe sheri yako hiyo. Takura soto. Takura soto. Takura soto. Takura soto. Musitwe sheri hiyo. Takura soto. Takura soto. Mwani gafreme. Mwani gafreme suo. Musitwe sheri yako hiyo. Anointing. Carry the clay. Rikataosha.